Murume wekuGokwe otumira Makudo kuchikomba chemukadzi wake kunodhimanda muripo wekuti ari kudanana nemukadzi wake. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai maupdates akasiyana siyana zuva nezuva, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano zuva nezuva. So muri yeZimbabwe, nyaya yandauya nayo inyaya inoshamisa kwazvo, nyaya yakaitika kuGokwe kuMidlands province, apo mumwe murume anogara kuvillage rekwakatunhumara under chief neMangwe anotaura iye kuti akabata mukadzi wake achiita cheupombwe neneighbor yake. So murume uyu anoti iye kubva achagara nemukadzi wake akatanga kungofungira kuti mukadzi wake ane kufamba kwaari kuita kusina kumira zvakanaka. Then akazosvika iye pakubata foni yemukadzi wake akaona kuti mukadzi wake ainge achifambidzana nemumwe murume wepanext pake anova iye neighbor wake. Zvinonzi nerimwe zuva mukadzi akaronga iye kuenda kugarden sezvo aida kunoona chikomba chake. Akatekstera chikomba chake kuti vange vachizosangana kugarden. Zvinhu zvakafamba sekudaro. So murume uyu akabva ateera mukadzi wake kugarden, akanoona ari mashura, akanowana riri bishi mukadzi wake ari pakati pekuita bonde naneighbor wake. Murume uyu akazama iye kutaura naneighbor wake, asi neighbor akaratidza kusada kunzwisisa, akaratidza iye kuramba kunegotiata. Zvisinei, murume uyu zvakamurwadza kwazvo kuti munhu ange achirara uye achidanana nemukadzi wangu aramba kutaura neni kuti tinzwanane. Zvisinei, murume uyu akabva atsvagawo nzira dzake dzekuti ange achiripwa panyaya yake yekuti akadyirwa mukadzi. Haana kukwanisa kunge achienda kwachief kana kwasabhuku kana kueni dare rekunoripota nyaya yake. Chaakangokwanisa kuitawo, akaita chivanhu chake akazotuma gurumwandira reMakudo kuna neighbor wake, iro rakasvika richitaura kuti rainge ratumwa muripo wemombe 2 nemurume uyu sezvo aidanana nemukadzi wake. Muri yeZimbabwe unoitongawo sei? Uriwe wasangana nechiitiko chakadai mudunhu mako, kana kuti uriwe wasangana nechiitiko chakadai wadanana nemukadzi wemunhu woona Makudo achisvika achiti tatumwa mombe 2 nababa? Muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section muchitudzo zvamunofunga panyaya iyi.